Muri Zimbabwe aiwa finally tuna kuti Fadzai Mahere anodzoka zvemugame. Fadzai Mahere anouya nechimoto nokuti kuona kuti ari kuuya achiposa achiti aiwa hatisi kutombonyarara nawe corruption yemuZimbabwe nemaflow elections akaitika muna 2023 tichiri kumaziva nyange Sadc iri kumarecognize. Muri Zimbabwe sati amboendera mberi nemashoko ataura nokuti zereba wasubscriber wolike wotina on the bell icon kuti urambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live nekuti Fadzai Mahere asati ataura nyaya yake anotanga aisa kachiseko keblue kuratidza kuti ariko kublue movement anyora achiti led by Sadc. All foreign observer missions noted that the August 2023 elections failed to meet the constitutional standard, let alone the basic tenets of international best practice. The world saw for itself what the opposition has been saying for years. The electoral process in Zimbabwe is deeply flawed. The cycle of disputed elections has broken the social contract and tainted state institutions with a legitimacy crisis. It's no wonder that bad government is the order of the day anyway. 1/10. Samuri Zimbabwe ndo mashoko ari kuachitaurwa naFadzai Mahere achiti aiwa ma-elections emuZimbabwe haana kumita ma-standards aiva required uye we still stand our ground against aiwa ma-flawed elections aya kunyange Sadc tikutoipusha kuti ite ma-fresh elections muZimbabwe. Muri Zimbabwe ndo nyaya iri kuachitagwa naFadzai Mahere. Muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu pamusoro pemashoko ake. Pinda mucomment section medu tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko aya. Haiwa musakana kusubscribe kulike kushonotira on the bell icon kuti urambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.